Nyande kutyisa zvirimwa zvangu nezvipfuyo zvako zvinoda kuripwa neUS $878 uya nembowo dzako chitupa nemari yedasa kudaro ndiyeta hanzi $20 tingotaure nyaya yekupera asipo kudaro Taro Jokonya Namuziti Amos Namarevu Tinash Wana muziki hapo anaona gaji kuya umatare muziki ando akasebwa akasebwa Tazamos na Namarevu Tinash taura tinzo nyako yangu yakamira kuti musi wa8 November ndakarima fota tasimudzeto isu ndakarima fodya 1 hectare but adyara musi wa8 then November then ibva yabata bva pamba pakasara imwe kapisi kadiki kataifanwa kuzopedzisa kudyara nepatikazosuplya mumwe maareas mashoma vandauya kumusha vandasuplya musi wa18 pandakabva kumusha ndobva wasara vachizofodzera mombe kumunda bva vazoonekwa namukoma Mateke musi wa23 mune mombe nemudzi ndodzakadyiswa munda unodza ndishamazi wakadzona yagara pambera dzakawanda sei mombe dzacho dza342 nembudzi ndakasvika dzabuda mumakondo 2 anga wakagara mombe ndakasvika wakagara mumakondo 2 chete anga ine 40 mbudzi dzakasvika kungani mbudzi ndinganyeri dzakava dzakutodzika dzichienda anazodzika sadzaziri munda mawo pamakondo 2 chete ngakasimwa fuja yaya wana wangu wakagara komana wangu wakagara musoro muzasi dzipamakondo 2 chete pa ziri mufojo mombe dzinodya garikai kusvika uripo garikai kusvika uripo mombe dzinodya fodya mbudzi dzinodya mombe dzacho dzaitsika zvokuratidza kuti papo panofudza mombe kuti chikadai pakasimwa handifuni panochikasara nokuti waifudzira imo wanga wakatogarira pamakondo 2 chete yaya azviitika naimbo wenyu ani pachirimwa paya pakachena ani panorimwa pakachena saka zvichinzi wakagarira mombe pakachena dzine dzichidya iyo fodya iri kutoizwa ngatisaidze kuti dare riyenge nyatsotaura izvo zvakaita nekuti panorimwa especially fodya une kwakachena kuti mpe hazingazi mombe dzakagarirwa kuti dzigare dziripo ipapo pane ruwengo here pane ngangoti iwo ndiwo wairima mumunda saka kubviswa kwakati vanowava ndofunga zvakawarwadza saka fodya inoza mune vaita mvura bhureni yati kanaya pasi pachipombouma pasisa kuti mombosiya kuti zvinhu zvibate mukainyatsanyanzva fodya munda wefodya kuti ugarire mombe kuti dziri kuti zvirege saka nhau iripo inhau yekuti munda ndowani
munda ndio wava asiya vantu vakarima for 7 years vachibva vazobviswa newa chisiya munda ndaita vazukuru vauda kurima zvikanzi amuparimi saka vakatopfudzira munhu waine chinangwa chekuti matibvisa isusu munda kuti shungu munda muri kuwirirana here pamunda munda ndewa sekuru hanzvadzi yamama wangu saka last year ndakatoya ndikarima futi then this year saka last year pandakarima wakazonzi nana sekuru vamwe vakuru vari kumusha kanzi achimirai kurima pamunda nekuti vangwandirambidzai inini kurima kugadheni zvikanzi kana makudai so isita ndakambokupai pekurima maakunetsa payatoenda kudarikwa achinzi achimbobuda ichi mumunda inini pandakupfuurira mberi nekurima last year ndakatorima mamakondiwa ivo vakarima mamwe saka pandakarima this year papo vakabva vamuisa mbudzi nemombe vadzatsika papato ne2 weeks tadyara saka sora futi ranga ratobuda pandakabva ndaida kuti mukautvetwe nekuti sora ranga ratobuda pandaiuya ndichidyara nekuasesawo fodya yangu ndaitora mapictures fodya yakanga irimo sora rakanga futi raita rakasika kunyanduka saka mombe kupinda dzichifura iripo inyaya yemunda ndopane dispute ya unoona sekudaro masoro idari inini ndini sekuru uyu muzukuru nyaya yakanga iripo ndeyekuti kwamaziti wakanga wakakumbira pekurima maziti kana muziti wakanga wane 7 years vachirima mumunda wakakumbira kubva muna 2015 ndipo wakatanga kurima makondiwa iwayo negarden saka varima patakazowati isusu chisiyai nekuti pakanga pakubuda mutauro ni ndakanga ndakurwara azisafambi zvakanaka pachionekwa neukama kuti apa panhu pashata apa ngawambomire kupinda pai mumunda kuti mboonoti dambudziko riri papi wakamiswa kudaro nana mukombo angawapa ndiani ndini ndandakawandikumbidza ndini ndandiripo ndo wakakumbira kwauri waipuwa mari kana wakapuwa hapana kana sendi iyo ndoani ndotwa mika moyo svi amini mika moyo svi hapana kana chawaibhadhara saka nini kwakuchiziva kuti achibudai mumunda pakutowati budai mumunda patanga kuita makakatano nekuti hama dzangu dzakuda kurima apo wakanga watoti zvatapiwa munda negadheni inini handa kuzviziva wakanga wasingabudi pachena makakatano anga ari ei wanga wakurambira pamunda ari ei wati makakatano pane kusarurirana kusarurirana kwakuri kwei vairambirei kubuda imuchiti ngawabude ucharizini varambira ndo pane makakatano atiuda anga ari pakatanga ndepekuti inini pandakapedza kukohwa gori rakapera ndakabva ndakuita uyu ndinzwe ari kuti hausati wauya kurima kuti pawazonzi wauda kurima ari kuti pakaita makakatano ndopakatangira last year ekuti ndakanga ndakuisa mbeu mugadheni zvekuisa paseedbed kuti ndizoisa futi mumunda bva nditi zona haufanirwi kurima mugadheni iwoyo pamaziti ndopandakazoti zvikandizo takapiwa kunzi tipashandise ndikati aiwa nditi haana kutengeserwa here aiwa hawana kutengeserwa wakanga wakumbidzana asi zvakakumbidzana manje pakuzoti ava vachiti chibudai munzvimbo kumavillage 17 kungadza kuvillage 17 resettlement wakatokaka waya mumunda mangu macho zvekutorambirapo wanotonzi nyaya yakatomboenda kuvillage ikatombonotonga nedare rese remusha wakanzi mimi batamuda pemu ndokachienda pamugadza wakatokaka waya mumunda mangu zvisiri zvekutombowirirana enda ndisipo nditori kuchipatara ndichitorwara ndakange ndisitoripo ndaitorwara ndiri kuchipatara wakatosara wachibva waisa waya mumunda mangu kutokaka kutozvipegera iwo mumunda mangu wachibva wanzi nemusha bvisai waya idzodzo ndazodzoka inini nyaya ikatoenda kudarewa wachibva wanzi bvisai waya remusha
Saka haina kuzoenda mberi nekuti wakanga watenda padare kuti hatichobvisa waya asi nanhasi waya havana kuziva wabvisa patazoenda kudare kwashechi rikudzi taona kuti anyaya yakutonetsa nekuti iwo wacho wakurambira munda. Saka warambira munda ndopatakange tirikutaura wachibva waziva kubhedha kuti manje pamunda ipapo hamuparimi nekuti mimi hamungatitoreri munda isusu takakucheneserai munda makonesa ndikati aiwa munda wangu makaona wakachena imi ndimakatokumbira kubatsirika. Saka nhasi ndakuti inini ndichibuda munda mangu maakurambira makuti mimi ndinofanira kubhenefita pakudii. Saka vachibva wabheja kuti pamunda ipapo manje hamuparimi toda kutoona kuti muchaita sei. Saka ndo patangogara tiringodaro tiringonetsana kusvikira wazofudzira mombe ndopataiona isu kuti mombe dzadzina kupinda nemisteki nekuti dai bani ritori padhuze nemunda wangu asi havana wakatosiya bani ro kwakutovhurira mombe mudanga kwakutoisa mumunda ende havana kuchita kwe1 day wakatoita nenge mazuva 4 tichitofonerwa ndii kuchipatara kwaHarare indaitorwara zvazvizvitotiwo wakatoziva kuti pamba apa pasina munhu. Dispute inofanira kuti so haisiri ndeyemunda haisiri kudyisirwa nekuti kana dei tikasova dispute yekudyisirwa vanhu vanoramba vachinetseka. Idispute yekuti munda wakomana kwamazito vari kutiwo mwesi akarwara ari ega tikamubatsira paurwere hwake saka haangafaniri kutidzinga munda nenzira iyo ndobva vari kundedzera asati kutika rubatsiro rwakapanda rwanga ruri rwei rwekumuchengeta imari ka yakatoyeka iwo wachizowanei ndakavabvunza zvese kuti makamubhadhara wakati akumubhadhara tinomubhadhara asi wakamuchengeta taimuchengeta zvokumbosata chekudya wadii wakakuneglecta handiti awanga wakakuneglecta kuti uzochengetwa nemutoro. Aiwa kwetu ichoriwo urwere saka wagoti takakuchengeta sei hama dzako dziripo kurwara kwakaita but iwo wabvuma kuti wakandichengeta wachindipikira zvekundipikira wakandibikira hama dzako dziripo dzadziripo wakanonoka kuya vanenge vari kurewo urwere hunongobata hakusi kuchengeta kwemwedzi wese I think ndezve less than week madays anenge 3 then bva ndafonerwa bva ndaya nchivatora ndakataya nchivatora. Icho chii chako ichi? Ndisekuru vangu. Saka pandakatofonerwa nchinzi havasikudzwa hanzvadzi yamai ndichibva ndatoya bva ndavatakura saka pesa bva ndachito wanga uri mubereki wangu inini ndakasara pamunda ndiwe muridzi wemunda iwewo uri chii? muzukuru wangu uri muzukuru. Okay, wakuya pamunda weuyo saka ndo apo kuti watanga wagadzirisa nhau yavo yemunda kuti usazodyirwa. Last year takatorima zvakanaka. Ndika ndo panofanira kuita judgment ka nekuti tikasovha yako iwo vanoramba vachingodyisa chete vachiye minda ndo inoda kuti isovhwe kuti pazivikanwa kuti pamunda pani ownership yemunda. Waiwa wakatouya nekuziva kuti ikungoti unfortunately iwo havana kuuya iyo havana kuuya kuti chii paingasovhe kandoda mvura itika kuti havana kuuya kuti tisovhe. Saka zvatinoda chekutanga kutoestablisha kuti munda ndewani ndewako. Wati wakawelenzi wakati chii? Welenzi wakatoadaidza taenda vachitonoona vakanzi siyana ine munda wemunhu wakatata zvinhu wakatomboenda kumapurisa kupolisi kuti wakanzi pamunda wemunhu. Wakanyora here welenzi wacho? Kunyora document wakanyora documentation havana kunyora asi wakawataura takatoenda tinyora nekuti ukatinyorai zvinokudii zvokubatsira mangwana. Zvemuromo hatina kuti rutaura chokwadi here kana kuti manyepo here ende so chiro chakavapa simba rekuenda kulenzi zvose nepolisi chii ivo vacho inini akazoenda kulenzi ndini ivo vanga vaenda kupolisi kare vachitiwo zvekudzingwa pamunda nekuti zvakaitika ndezvekuti muzukuru auya uya
taida kunesera fodya kumunda ikoko kubva tanesa papane gadhi rake patapisa marara iwo kwakuchiti kuti papane gadhi rake kwakutonomhanga kuti wapisa pagadhi pamunhu achida kupani maningi kupolisi. Polisi ndo payakazouya kuye evidence ichibva yauya ichibva yatora wakaripango kwemakore mangani kumunda kwangu ukarima kwe 7 years 25 years. wakanga waine agreement naiye uyu haana kunyatsotaurira vanhu ava netermination yeagreement yani yavo yawakaita wane something zvaari kutaura kuti waindibatsira kundipa chikafu chidarizvo yanga kuti hake 2 days but munhu angati zve 2 days otaura ndakabatsira munhu chii pane nyaya dzakawanda kungoti nyaya dzacho hadzibudi nekuti imwe pati yacho haipo but tochingotonga yedu iripo kuti zvanzi ndakadyisirwa hectare ihectare yefodya vakapinzira munda but sekutaura kwatiri kuita kuti nyaya yacho haiperi nekuti pane dispute yeland panoitwa sei ipapo ichibatsirana nekuti nyaya yacho haiperi kandotikatikawe dispute inoramba iripo yeland nekuti wane zvawakataurana nani nasekuru wacho nasekuru wacho petakaombowaenzanisa isusu wakabvuma kuti takusiya munda pamwezvi tichova tichibvai mabvisa wayenyu mudzokere kundorime kumba kwenyu wakati zvakanaka chavakazokokana nacho ndechekuti uyo akati ndiri makosti angu makosti ekutsikwa kwefodya kudini izvozvo chete ndo zvavakazokokana nazvo kuti zvakurisa asi zvekuti munda mamwesvi izvo vanobvuma kuti tinosiya then makosi mucheka saishe ari genuine chao chao makosi panomabviswa mari ndozvazva pahectare pacho pasati padii parimwa so seedbed anoti akaita kutenga ndoyataiti seed utenga pahectare 100 nechii ndakatenga nekuisa mariji nevanhu vaiita basa but haingasviki 800 ndo mari yaundoiswa papakundohavhesa kuti uzowanawo 1000 waunotengesa kanto 1000 sakuti also kosi yacho imuchiona ishe makasvika makosti andandakaisa ndandakanyora nematransport munda wakati mundu wakadyiwa petakange taitaura isusu takasvika kuma 400 something 400 ndowati aisi 450 ivaita 464 katikapedzisira 464 tiri kuti tiri kuerengerana nawo kuti at least mukamudzosera izvi kungoti dispute yacho it was 464 then wazoita masamon ekuunza kuno imari masamon akabhadhariswa mari ndabhadhariswa $60 naso wabvisa chi $20 edapa 464 564 plus 60 plus 8 novaita 540 right moisa pamakosti 540 hadishi saka but nawo zvekutaura hazvo ishe kuti wakati wakawirirana kuti wakubva hapasina dispute apo saka yaane dispute ndekuchirwa kwaakaita saka kuchirwa kwakaitwa hanzi takawirirana ikaoneka kuti yanga iri 464 then tahedhera makosi awadaidza kudare
$80 to come to 540. 542 times, almost around 540. handizivi nanchida kubvunza kuti dzetransport dzatashandisa tiri kubva kuharare Right. Toda kuti tiedhere another default judgment ichaiswa yobvaita 600 wasenza mari kusvika panapa takwira 7732 togora chitumbisa then nekudzokera saka 1424 ne28 then nawitness watakwidza $6 ita mari $34 34. Right, so she's 650. Right, $650 in my cost. Saka taisa iyo 60 yekuti iende default anditi ichabhadharwa kundoti hamuna kuuya dare ratonga ndo zvabuda mudare anditi muchabhadhara mari iyo then toapa 1 week to pay kana wasina kuzobhadhara taakuenda kundoita execution. Okay. Right, yapera. Akude